Ipapo Jehovha akati kuna Noa, pindai muareka iwe nemhuri yako yose, nokuti ndaona kuti iwe wakarurama murudzi urwu. Utore mhando dzemhuka dzose dzakanaka, nomwe nomwe, mukono nehadzi yayo, uye mbiri mbiri pamhando dzose dzemhuka dzisina kunaka, mukono nehadzi yayo. Uyewo nomwe nomwe pamhando dzose dzeshiri, mukono nehadzi, kuti uraramise marudzi ose akasiyana siyana munyika yose. Mazuva 4 kubva zvino ndichanayisa mvura panyika kwamazuva 40 nousiku 40, uye ndichabvisa pamusoro penyika zvisikwa zvipenyu zvose zvandakaita. Uye Noa akaita zvose zvaakarayirwa naJehovha. Noa akanga ava nemakore 600 okuberekwa panguva yakanaya mvura yamafashamu panyika. Uye Noa nevanakomana vake nomukadzi wake nevakadzi vevanakomana vake vakapinda muareka kuti vapukunyuke pamvura yamafashamu. Zviviri zviviri zvemhuka dzakanaka nedzisina kunaka, zviviri zviviri zveshiri nezvisikwa zvose zvinokambaira panyika, mukono nehadzi, zvakauya kuna Noa ndokupinda muareka, sezvakanga zvarayirwa naMwari kuna Noa. Uye mushure kwamazuva 4 mvura yamafashamu yakasvika panyika. Mugore ra600 roupenyu hwaNoa, pazuva re18 romwedzi wechipiri, pazuva iro zvitubu zvose zvapakadzika zvakatubuka, uye masuo amafashamu okudenga akazarurwa. Uye mvura yakanaya panyika kwamazuva 40 nousiku 40. Pazuva racho iroro Noa nevanakomana vake Shemu, Hamu naJafeti, pamwe chete nomukadzi wake nevakadzi vevanakomana vake 3 vakapinda muareka. Vakanga vane mhuka dzose dzesango namarudzi adzo, nezvipfuwo zvose namarudzi azvo, neshiri dzose namarudzi adzo, nezvose zvina mapapiro. Zviviri zviviri pazvisikwa zvose zvino upenyu mazviri zvakauya kuna Noa zvikapinda muareka. Mhuka dzaipinda dzaive mukono nehadzi pazvipenyu zvose, sezvakanga zvarayirwa Noa naMwari. Ipapo Jehovha akamupfugira mukati. Mafashamu akaramba achingouya panyika kwamazuva 40, uye mvura sezvayakaramba ichiwanda yakasimudza areka pamusoro penyika. Mvura zhinji yakasimuka uye ikawanda zvikuru panyika, uye areka yakayangarara pamusoro pemvura. Yakakwira kwazvo pamusoro penyika, uye makomo ose marefu ari pasi pedenga akafukidzwa. Mvura zhinji yakasimuka ikafukidza makomo kusvikira pamakubhiti 15 kudzika kubva pamusoro pawo. Zvipenyu zvose zvinokambaira panyika zvakaparara, shiri, zvipfuwo, mhuka dzesango, zvisikwa zvose zvakafararira pamusoro penyika namarudzi ose evanhu. Zvinhu zvose zvakanga zvino kufema kwoupenyu mumhino dzazvo panyika zvakafa. Zvinhu zvose zvipenyu zvaiva pamusoro penyika zvakaparadzwa, vanhu nemhuka nezvisikwa zvinokambaira panyika neshiri dzedenga zvakaparadzwa kubva panyika. Noa badzi ndiye akasiyiwa navaya aive navo muareka. Mvura zhinji yakafukidza nyika kwamazuva 50. Woo!